nana naye ngwai magu yana mna pagu probability unondori mwana mabeni saka ndiye atanga ukurovera oh atichanda komutora hedu makamba karondroa kusangana zvekwatiri kuita nhasi rava rimwe zuva pano paUtindi TV. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero nhaika right. Nhasi ndine nyaya dzandinadzo dzakati wandei. Ndinofunga ndichabata nyaya nhatu pano. Yekutanga nyaya yandichabata panapa inyaya yakanyorwa apa yemurwere wepfungwa uyu akazosangana netsaona yekurohwa. But ndisati ndatsanangura zvakawanda wana ndoda kuti ndikupe vhidhiyo rezvakaitika mushure mekurohwa ratakakwanisa kuti titore. Mwe vacho zvazvisingakwanisi kuti tishute tozokuudzai zvakaitika mushure. Munomirira kuti tizokuudzai zvakaitika mushure. Kune vari kutanga kusvika pano paUtindi TV, tinokumbira kuti mubayewo pakanzi subscribe, mubaya ka notification bell kanobuda ipapo kuti Mwari akuitire zvakanaka. Kandimbotanga tanzwa vhidhiyo iri tozonzwa zvizhinji mumashure mevhidhiyo racho. Handitika ndapiwa nayo na mabango akafa vanotsamunuka vanoimbanana vanodakura ndokudawo marianaka ndobaingana mabango akazvara mabango akafa nangu afa munopika kulondura munondurova inini ndoba nedombo ndorowawo nedombo kana nafa atigaro nyika yaguma yanini waitwa seiko mdara waitwa se warumoropa ndondroa kundroa ndinaonodatsiraba vanomuvati wazwi chichachaitika andibvunzasi umboraniwo umwadasi ndoba nakutisa omobhandoibakera ndoba ndadona konomendroa anandaba uraya ibone magaribo amuchaona ana mukatona mbolenga kana umwe kana mazona rebe kana umwe kana nguzera rebe bemurida mutana ndomuyadwana Mwari kuna wandrowa uraya madza kutapiya Mwari ndotendai ona kudziso goda mama godo dundu rekodhai mozodara munangapa hana mushobe Mwari unondida izinoza handina munhu wenoti wakanaka kana umwe kana ani nani kunze kwaJehovha Mwari ukakamurana nani tohamanga munondiroverei munondurairei wemakananiki urana ndiani wadenhana naye ngwai magu yana mna pagu probability unondori mwana mabeni saka ndiye atanga ukurovera oh atichanda komutora hedu munondiroverei makamba karondroa. Right, ndinotenda kuti mwese maona chiitiko ichi, chiitiko chisingafadzi chakaitika ipapapa. Uyo murwere wepfungwa, asi zvamuri kuona mavanga ese ivavawo nemadhaka ese neropa riri kumeso iro kurohwa ikoko mushure mekunga arova munhu nedombo. Uyo anorwara zvekuti anogona kutongobata chero mudzimai ari kufamba chero paada kubata. Saka anoita zvinhu zviya zvekuti zvinorovesa, zvekuti pakaitawo umwe munhu ari kubvawo somewhere asingazivi, nokuti kurwara kwake
Ndekwekuti kuya ukashaisha kuita unogona kufunga kuti pamwe haasi kurwara, pamwe ari kunyepera, ane hidden agenda. Asi achitorwara vanomuziva vanotoziva kuti anorwara. So isu tichitarisa nyaya iyi tichiongorora takangoti ndinofunga kuti paifana kutorwa matanho kune vaya vanochengeta varwere vepfungwa ava, vatore mukomana uyu vamuchengete vamuise kunoiswa vanhu, nokuti uyu haatoiti kusiya ari musociety. Maonero atakaita ndeyekuti rimwe zuva munogona kungomuka tichitouya panapa tichikutaurirai kuti akapondwa akafa. Nei? Nekuti mhando yemurwariro wake waanoita yasiyana nemurwariro unoita vamwe. Vamwe vanorwara vachiti ukavati iwe vanotya, iye haavhunduki. Ukatomutsiura anotoataka kutouya kana kutora mapini kana matombo whatever chaanenge abata. Saka akazongoti ari kuvhundukawo vamwe vari kufamba vanga vakachena chena, chifunga kuti pamwe mapurisa here, achindodhumanawo neumwewo asina kunzwisisa, akatanga kumuti iyo ndokurova. Asati atomurova akabva atomutema nedombo, akaita rekubata. Uya vanga ari kumuti ndokurova abva anzi dombo pamuromo, muromo wobva watsemuka. Muromo watsemuka, haana kuzombozvimirira kana kuti ndipoteerera kuti murwere, akamurova zvakaipa akamuumburudza pasi. Chiitiko chisikafadzi ichocho icho. Chatiri kuti hapana here nzira dzimwe dzingatorwa dzinoita kuti vanhu vakadai vange vachichengeteka, nekuti ane kodzero yake yekunga achirarama upenyu hwake hwaakapiwa naMwari, but pangoitawo dambudziko rekuti arwara. Urwere haisi sarudzo, urwere hunongouya. Hatizivi zvine zvakarongwa naMwari, hatizivi kuti chii chine chakaitika, hatichazvizivi. Nokuti tinoziva kuti zvose zvinoitika panapa panyika panapa muupenyu hwedu, Mwari variko, asi vanosiya vanozvitendera zvimwe zvacho zvichiitika nekuda kwezvikonzero. Asiwo tiri kutaura kuti paifana kuti patorwe matanho pakadai apa, munhu aone kuti angachengeteka sei. Nyaya yechipiri yatinayo zuva ranhasi inyaya yaPastor Stephen Sharara, vaya vekuimba kuti Mwari wendiyambutseiwo rwizi, Mwari wendiyambutseiwo rwizi, Mwari wendiyambutseiwo rwizi mambo. Vakadeedza Elder David Kanjanda kuzoita collab. Saka tati ndisati ndataura zvakawanda, regai ndimbokupai kapiece kana kuti kanzwisa kezvaiitika tiri mustudio tichigadzira song yavo inonzi Majabule. Vari kutaura pamusoro pekutsiura madzimai anofamba mufambiro usikafadzi. Song iyo iri kuuya soon. Saka kwenguva diki diki ngatimbonzwai zviri kugadzirwa mustudio umu naPastor Stephen Sharara featuring Elder David Kanjanda. Majabule,
ndinotenda kuti mwatanga utapirirwa ka nechimbo ichi. Ndinotenda kuti pachichabuda chichakuitirai zvakanaka. Zvichida pamwe kapati kamanzwa aka hamuna kunyatsonzwa zvakakwana. It's a gospel song, but iri kutotsiura zviri direct pamufambiro usakanaka. Zvirevo chapter 22 verse 1 inoti zita rakanaka rinokurisa rudzi, rinofanira kusanangurwa kupfuura pfuma zhinji. Zvirevo iyoyo ndozve ine imwe verse rinoti zita rakanaka kururama kunokurisa rudzi. Handitika chirega itipedzisire. Okay, ndisati ndaenda panyaya yekupedzisira, ndikukupromisai kuti vasharara vachauya pano paUtindi TV. Manje tiri kuya kuzoita nyaya navo pano, tichauya kuzoita hurukuro navo. Hurukuro nevaimbi muchirongwa, hurukuro nevaimbi. Panapa tine zvirongwa zvakawanda zvatiri kuparura. Pane chirongwa chinonzi hurukuro nevaimbi, apo tinenge tichitaura nevaimbi vedu. Kozoya chirongwa chatinoti hurukuro nevazodziva vaMwari, apo tinenge tiri kutaura nevafundisi vemachechi akasiyana siyana. Kozoita chirongwa chatinoti murudo, apo tinenge tiri kutaura nevakaroorana vari mudzimba, vana baba nana mai. Zvirongwa zvese izvozvo zviri kuya panapa. Ngatigarei neese tigarisike pano paUtindi TV ndepedu. So regedzai ndisati ndabva panapa, ndoda kukusirai hurukuro yandakaita nevafana vechidiki vekunyama jura kuOsborn Dam Manicaland kwaMutare. Vafana vari kurova musambo wechizvino zvino, vari mukoma nemunin'ina. Vari kuita zvinorova vafana ivava. Vari kuita zvinorova. J Master na anzi Jan Knox, J Master na Jan Knox. So ndo vafana vandiri kukusirai panapa. Muchitandara zvenyu, muchiteerera kuti vari kurongei uye vachakudirectai kunowanika music yavo. Vakatorekodha kare music dzavo dzatovapo. Saka senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndo kuti thickness kana kuti ukobvu. Shiro kuti kana washuwa nyaya hobvu kana dzine udzamu unongomhanya paUtindi TV. Chisarai muchinzwa hurukuro nevafana vangu ava. Fear not, sin not. Ndiva nani kwava vatiri kutaura navo nhasi pano? Mukutaura na Janox. Janox. And ini J Master. J Master. Vakomana vanoita nezveya? Vakomana vanoita zvemusic. Zvemusic? Dance music. Munorova music ipi vakomana? Torova dance music. Chimboti pai kamwe? Dakamwe. Panenge kuti look me baby, tarisaini, show baby, show me love, tamba neni, tell me, taura neni, doda mashoko ako anobva mumuromo wako, anotapira zvekuti ndega ndinonanzvira. Ko J Master adai rere papa. Ava J Master ari pamwe. Saka J Master ngaamboitawo yake tinzi. Alright. Kune kuti unonditamba sebhora but pandichafuma ndakabaya with be better, mumwe anondida ausiwe wega, unondichiwa wakawanda wanotondida but ndowavharira kunze, asi unondita zuze setaganda timubvunze. Wow. Right vakomana, tisataenda kure, tisatabvunza zvakawanda. Mune music iri yakatorekodwa inowanikwa paYouTube. Music dziripo. Alright. Ndine 3 dzangu ndega inini. Wochita ichi4 yacho features yandakafeature na J Master. Okay. Saka ndobatika, wanoda nditsvaga, wanondikosecha kuti Janox Music. Janox Music. Janox wacho ana K. Janox Music munondibata ipapa. paYouTube. Masongs aripo. Tototanga kutapirirwa. Tanga utonakirwa ipapo. Ko J Master? Ya, inini munongosija kuti J Master Music. Ya, pa masong wangu ndane 4. Okay. Two acho ma features. Okay. Feature ne wangu ipapa. Right, sivakomana. Makatarisa basa remusic iri. Muri kufunga kuzodini?
ndezvekungoaraidza nguva here zviri kutogumira ipapapa here kune dzimwe dzichauya here music yedu tinotarisira kuti tiende mberi ende hatisi kutombomira nekuti music dzakanyorwa music dzakazara dziri ti saka ingodo supporting yemafanzi akatisapotawo notifollowawo zvinhu zvedu zvifambika music dzakawandisa zoiti toshauri toita sei kuti tinodzibuditse saka tinoda support yenyu kuti tione kusubscribewawo tione kuona mari kuti tiimbe dzimwe dzacho nekuti music dziri tiha dzakazara saka muruda vanosubscribe kuyoutube toda vanotisubscribe kuyoutube alright kuti zviite zvakanaka zvedu zvifambe because kukumbira vanhu mari kuti tipei mari havadi kubvisa mari yacho havadi saka ingotokonya hako chete pakangonzi subscribe kungoti toko hapana mari yawabvisa mangwana onakirwa futi zvatopera saka vanhu indoshaya kuti vanhu chii chinovanetsa pakungoti toko otokomenda zvatopera izvozvo mangwana wotoona Jamaster Janox ari kubura rimwe Jmaster ari kubura rimwe right vakomana mazita aya makaonepa iwo totanga na Jmaster zita rakabva kupire kuti Jmaster zita rakangobva kumafanziwo wemuareas vaingoti Jmaster nekuda kuti ndaingoimbawo zviya chingowaimbirawo wachitofara vabva vazochinditi Jmaster mandobva kabuda zita iroro mafanzi ndo akatouya nezita ndo akauya nezita ko Janox inini pandatanga kuimba masongs zvangu zimisikanzi andichingoimbaimbawo paredhiyo ndichingoimbawo masong angu ndaitombati angu jainoki but mafanzi ndaizongonzwa achingotiti Janox yosini pamasong ndakatoshandisa jainoki asi nchiimba nchitoti Janox asi pazonyora song ndongoti jaino saka mafanzi ndo inengori muvillage inengonzi Janox ndonati ndozita ndakapiwa nemafanzi angu ndaidza naro saka ipapo ndabva ndatongodi masong angu ndatotiziva kuti ndakutoshandisa zita kuti Janox bozi ndo rakareruka kumafanzi raundaidza naro atondigona kundaidza nezita rangu rotobarwa andondaidza kuti Janox saka ndatoti zita irori reganishandisa iroro. Muri kuita mashows here Jmaster? Mashows haisati atanga. Okay, chii chiri kunetsa? But kungoti asi tingati pakawawo nevanoti daidzwa mashows atinomira mashows tinomira chaizvo but tangova notidaidza kuti tipinde mashow show tomira mune zvekushandisa zvekushandisa hedu isu hatina tingoriwo isusu nengoma dzedu dziri musoro. Okay, saka challenge imwe pakuti musaita mashows inyaya yemainstruments? Inyaya yemainstrument ndo asipo but mashow techida kuti tiite. Okay, saka yawane mainstrument nyaya inenge yakanaka tinobudisa mashow. Ko vanhu vari kugamuchira sei ku music yenyu mwamuri kufamba? Music yedu noti first yandatanga kubuditsa ndeyekuti Look Me. Look Me iri kunetsa kana muarea village rese razhamba. Okay. Kubva kupwere kuvana vadiki katwana diki sati taenda kuchikoro totoimba look me. Chimboirovai. Omboirova futi kuti look me baby tarisaini show baby show me love tamba neni tell me taura neni ndoda mashoko ako anobva mumuromo wako anotapira zvekutindega ndinonanzvira right. Ukama wenyu wakamira sei kwakomana imimi muri tu Janox na Jmaster? Isu tiri mukoma nemunin'ina saka maitira totoita kumaraini kuti titongonzi tiri matwins papa but hazitombori matwins ndakatomusiya ne2 years mufana but techinzi tiri matwins saka tiri mukoma nemunin'ina wangu anoterawo mashure mangu arubhada kungu wakanyanya kuyamwe mukaka wakawanda kupfura mukoma akazoyamwa mukaka zvekupfura inini saka autondipfura manje haita apa ndo panda kutoshamisika nazvo kuti zvauchitobuda utwins uya wauchitobuda asi yaidiki wabvuma kuti wabatwa apa ndabvuma kuti ndabatwa right wakomana machallenge amunosangana nawo akamira sei kumubasa?
ya mubasa umo kune waimboreta mavoice edu tichiimba music dzedu tichishanja nemafoni but patakazonge tangosvika kustudio badzi patangoenda kustudio patazongotoregei tisvika kustudio tasvika studio manje ndo pandakazosvika nengoma wanira kutanga kuti luku miro ndo pandakazoona rakujambisa vanhu aungondisimbisa kuti aiwa chienda imberi rambai makatodii makadaro vanhu vazvifarira ko matambudziko anogona kuita kuti basa risafamba zvakanaka ndeapi? ya matambudziko angai basa risafambe zvakanaka pamari ndo panogona kutonetsa. Alright. Timagoita chichallenge chemari apo kuti basa redu tinyatsoramba tinaro boss tetu tonzwa kuti tikike basa redu but mari ndo ingatombowe irutotimisa irutotinetsa kuti zvinhu zvedu zvifambe. Alright. Yeah. Alright, ngatiti isusu munhu aroda kufona kana kutaura nemi pa WhatsApp, namba dzenyu dzakamira sei? Ya noda kundibata pa WhatsApp kana pa kufona ndongobata vanhu dzangu dzinoti 077 40 87 127 anondibata pa namba idzodzo WhatsApp ako. J Master? Ya inini kana ndibata pa 077 466 0731. Okay. Ya ndo namba dzangu zile. Masoko enyu ekupedzisira vakomana? Ndengoti subscribe aiwo muchisharewo muchingoita kuti zvedu zviite tokufarira mafans edu tokudai toda supporting yenyu. Isusu tiripo pauti tikunakidzei kudya kwenzeo tiripo paukushandira paukuitira zvinhu zvacho imi muchingolikao muchishare aiwa zvese tinoramba takatsima pangoma tichirowa. Thank you very much. Right, ndo vakomana vatinavo nhasi pano pachivhitivhiti paUtindi TV. Janox na J Master vakomana vanozvambura. Right, vakomana ivava vanokwapaidza music, so kana muchivada sezvavataura music ya Janox inowanikwa pa YouTube channel yakanzi iyo Janox Music, then ya J Master inowanikwa pa YouTube channel yakanzi J Master Music. Molaika, mo follower, mo komenda, mo share nevamwe, mo vafariravo kuti zviite zvakanaka. Handiti hapana mari yatiri kukumbira, tiri ngoda chigunwe chenyu kuti chingobaya pakanzi subscribe. Semazuva ose zita rangu rinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Nhasi ndine vafana vezimudhanzo. Tosangana muchikamu chinotevera. Fear not, sin not. Bye bye. Wagomana uyaimone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yababa Kanjanda uyaikane mone euta Kanjanda waita mukurumbira neUtindi TV amakan komana meta makumbo zofambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni utende baba nesuo tasimuka tarira